Ande sekuru pane nyaya yatirikunzwa kuti vakomana zvakare vanenge vasina zvigumwe zvekuma handizi kuti ndezvekumaoko here kana ndezvekumakumbo zvakamira sei papo kana mine ruzivo ya iyoyo nawe iyo ndo imwe nauya netsa zvakanyanya vanava vanozvichekeresa zvigunwe zvavo kutsoka uko kazhinji kazhinji mumaoko mukomo havadi kuti vachekereswe mumaoko nekuti chigunwe chigunwe kana vachichekeresana saka zhinji vanowanzo kuchekereswa kutsoka uko kwokuti akagara zvake akazvipfekera masokisika iwo haungamugogoni kuziva kuti munhu uyu haana chigunwe ende vanhu ivavo futi vari kushanda nenzira idzodzo futi dzekuti vanoda mari inokurumidza kuuya uchichekeresa chigunwe chake izvozvozvo ndo zvawanda tikada kuti titarise vari kuzviti vane mari tikatarisa kutsoka uku asina masokisi ndotoona kuti vanhu vakawanda ndo zvavaturi nhau iyoyo yanetsera pakuti zvinhu izvi kana achinge azviita kudaro nekufamba kwenguva zvinhu izvozvo pazvinenge zvakuzotanga kunetsa nhau idzi tinozodzinzwira auya kuno kudare nenhau yekuti munhu akamupa zvinhu izvi kuda akafa kana kuti aripo asi munhu anotaura kuti tiri kuita zvatikabvumirana saka kuti adzokere kune munhu uya uya manje hapasina kumira zvakanaka inenge yatohondo inenge yapo ipapo saka muhondo iyoyo inenge yapo ipapo vanozoti igai tiende kumatare kwasekuru shumba timbonobvunzawo kuti zvandikazvichekeresa izvi kwandakabva munhu akafa kana aripo hati kutadza kuwirirana sekuru mukudawo mari kuti mugone kugadzira kuti zvinhu izvi zvipere zvandakuita nekuda kwekuti mari dzese dzenge dzakuita sekuti dzane kakupanduka dzane kakushandisa shamwari dzane kakushandisa hanzvadzi kana vabereki saka zvichinge zvadaro manje zvamuremera vanoziva kudare vachitsvaga rubatsiro ndofunga vatikabatsira panapa ndikagona kuziva kuti vanoverengeka kusvika papi vamwe vacho tinotoita wekutozinga kuti iwewe enda kune munhu akakuitisa izvozvo woenda ikoko wonoitirwa ikoko aiwa sekuru munhu iye ari kuramba zvozoda chaiwaka mamungapesane makamboitira mari kapakutanga handiti wanga uri murombo iye akaita kuti uite mari saka iwe unonotaura naye kweko hakuchasvikiki vakutsvaga dzimwe n'anga kuti vakwanise kubatsirika asi kunyanyanyanya vanhu vari kunyanya kuita izvozvo kuti zvezvigunwe vanhukadzi aiwa vanhukadzi ndo vazhinji vari kunyanya kuzvichekeresa zvigunwe izvi ndoya munonova nemabhizinesi avo mashopsi machii vava nezvinhu zvavanenge vachiita ipapo inyaya yezvigunwe izvozvo chatinozopokana nacho kumatare isusu ndechekuti pakubvisana zvigunwe apakapa panzira dzavanenge vachishandisa dzine 10 years dzine 5 years ndo patinozopokana napo kuti mushonga wakanaka unokwegura unosvika pakubata mudonzvo kubata mudonzvo uchinzi wakwegura une mari wakabata mudonzvo uchifamba uchibata madziro une mudonzvo kurakiza kuti wamunhu mukuru wakura saka isu tinopokana nazvo pakuti haungaite mari inokupa makore ekurarama kuti uchararama 5 years uchararama 10 years aiwa mari iyoyo ka imari inenge yakatosviba kutsaudzira panzira nechikonzero chokuti paunofa iwewe hapana munhu ari kuziva kuti chigunwe chakaenda kupi ndo zviyazviya zvinozoita kuti vanhu vatange kutambura pamba vana vanga vabereki dzingahanzvadzi mota dzakubvira vaive vakutambura saa pambapam pakabudirira kubva pakangofa mwana ipapo zvinhu zvese zvakaenda saka pamwe pacho ka uri kuparira vanhu vasina mhosva nekuda kwokuti iwe uda 10 years kana 5 years uchishamisira mutaundi pawasvika uchiita zvaunonge uchiita asi handipakufa apa waparira rudzirese zvinhu zvezvosara zvonetsa pamba paipai ozonzwa kuti pamupana pane ngozi
pakazodai pakasiwa zvinhu zvakadai nekuti hakuna munhu achakwanisa kugara nechinhu ichocho pamitemo yavo yavanopanana yakasiyana nechivanhu chedu isusu chatinoita chokuti unonzwa kuti sekuru shumba vakazoparana asi ezvinozvi kune muzukuru wavo ezvinozvi kune mwana wavo ezvinozvi kuna nhingi baba wavo ndo vakasiyiwa nekuti kana uri mizimu inoshanda nematare munhu kana achinge ava kuparara mizimu inototaura kuti munhu anokwanisa kuzenge achiita zvinhu zvendinhingi zvinhu zvezve zvoiswa pane mumwe ndosaka muchiona Mozambique Malawi ichinzi hakupere ng'anga kuchiramba kune mbiro inyaya yekuti kana ini ndakufa ndoziva kuti zvinhu zviri kusara namukomarope mukomarope wakufa ndoziva kuti zvinhu zviri kusara nemwana wangu saka vanhu vaiyeyo vanoramba vachingori nemukurumbira yavo vachisiyana zvinhu zvichienda zvakadaro zvino manje izvi zvendebvu nezvezvigunwe zvikaizvi zvinhu zvine makore hazvirambi kuti munhu anotsvaga mishongo yemari asi tinoti kwegura famba nemadziro uchibata mudonzvi uona vazukuru vevazukuru uri munhu anenge achirarama zvakanaka mhiko dzevanhu vari kupiwa mishonga yezvigunwewo dzakamira sei mhiko idzi dziri kupiwa vanhu vano vasina zvigunwa mhiko idzi dziri kurara nevavanhu dzimai avo vatinoti vasikana vebasa aizvi vatinoti vasikana vebasa anogara pamba achichengeta pamba ungove mukomana webasa ari kugara porodheu ari kugara papi vai vai vanenge vachisenza mudzimba izozo mumba imomo asati atsvagwa kuti ange achizosenza ipapo vane mhiko dzavanotanga vaita murumu iyoyo kana vaita mhiko dzavanoita murumu iyoyo mishonga iyaiya ine painoiswa murumu iyoyo vamwe vanotochera pasapo floi kuchera kudhegenura mishonga dzedzoiswa pasi pai vachinedza munhu obva aplasa futi ovhara pachero apa ndo kuri kuenda musoro wemusevenzi pamubhedha paanorara nguva nguva mumvuri wewe unomuka wotanga kurara nevanhu ivavo uchishandisa vanhu ivavo kuti munhu uya uya arambe achiita mari ende munhu iye anenge achisenza ipapo murungu wake iye asina chigunoyo haadi kumushaya kana zvokupa maofu kuti ndombokupa 1 week ahadi nekuti anoziva kuti pakupanana maofu kapaipai ndo pakuendawoka kune dzinzere kwedu ndadzokawo ndiri kusenza zvakadai zvakadai murungu wangu anondifarira zvakadai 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 isusuwo kaveropa tinoti angatifambei zvimbo zvirambe zvakadaro usabudiswe basa ramba achikufarira mukudaro muye wo svinga pane munhu ane simba izvo zvatanga kutaura ndini musikana wangu webasa ndikumushandisa ndikuita zvakati ndikuita zvakati ndikuita zvakati kwoita imwe mhiko yekuti kana ari mukadzi aenda aita mhiko dzezvigunwe murume achiziva nyaya idzi zvinonzi murume anobvumirana nemukadzi kunge ange achiita bonde nemusevenzi wake kana achinge aita bonde nemusevenzi wake pavanopedza kuita bonde anotora hurume huya huya voisa mumushongo wavo paanenge achibuda achienda kumapindo kwake vanogeza nemushonga iwowo nehurume iwowo kureva kuti waparadza munhu ari kurara nezvinhu izvozvo pauri kugeza uri kutora simba rekuti ufarirwe nevanhu vese mabhizinesi ako achifamba zvakanaka asi ukada kuzotarisa munhu iyeye mari yaanopiwa nezvaanoita haina chainomupa anoramba achitambura asi anenge achiwana mari yakawanda asi mari iyaiya haina chainomupa akazoziva manje kuti ndo zvandiri kuitwa mishonga iyi inozouraya mutorwa iyeye manje akabuda panze achanotaurira vanhu kuti ndo zviriko saka kuti mhiko dzisabude pachena ngatimuurayei nekuti mukutaurira vanhu mhiko dzese dzinopandukira iwewe muridzi wakabviswa chigunwe
Saka unozonzwa kuti ai sinza kwakanaka murungu akaimfarira akazofa murungu akakatenga kofini papa pamariro paita kunge pamushato aimuda akachema akarwadziwa kaita sei vari kuita kuti asazodzoka nekuti mutorwa ndo dzimwe miko dziri kusanganika nevanhu vakadaro saka izvo zvigumwe zvinoenda kupi kana uchinge wanochekwa kana uchinge wachekwa zvigunwe zvavanoita vano sona dumwa yakaita seiri kana kuti rakaita seiri vakasona dumwa riya vanotora chigunwe chashiya kana vachinge vatora chigunwe chashiya vanoisa mudumwa imomo dumwa iri rochifuridzirwa zvine mhepo kuti dumwa iri kai rikwanise kuzofema nekuti munhu achekeresa chigunwe chake saka chigunwe ichi chikaiswa mudumwa iroro nemushonga iwo ndo chinenge chaakumutsa chigunwe chezhiya kuti munhu uya uya anga achirarama achirarama achiita mari saka zviro chigunwe ichi watochisondera mudumwa ndo ritori dumwa rako rakutokupa mari iroro ndo mafambiro anoita chigunwe uye chigunwe ichi hauchekwe zvekuti panotorwa banga hauchekwe zvekuti panotorwa banga kuti wachekwa kana kuti panotorwa mabhembe mahombe aiwa uchekwe kudaro unomanzwiro nemaziviro unotemerwa mushonga chigunwe ichocho kana uchinge watemerwa mushonga nechigunwe ichocho panodezwa nyoka nyoka inonanzwa chigunwe ichocho kana ichinge yananzwa chigunwe ichocho woiswa mushonga chigunwe chechiya chinotanga kuora pachinotanga kuora chigunwe ichocho unofana kunge uchiramba uchishandisa mushonga waukapiwa ikoko paunoshandisa mushonga iwowo panopera vhiki mukuora nepaunenge wakachekereserwa chinodonha chega kana chinge chadonha chigunwe checha ndo chavanobva kuti chigunwe ichi kana chadonha ndo chaukufanira kuzodzoka nacho kumatare paunodzoka nacho paipai ndo pachinotanga kusonerwa madumwa manji madumwa esaya chinotanga kusonerwa madumwa zvakasiyana siyana zvinotanga kusonwa zvoitwa wochipiwa chigunwe chechiya uri kutogara nacho asi chakasonerwa mudumwa ndo mafambiro azvinoita panhau yezvigunwe iyi kana chichinge chasonerwa mudumwa iwewe manji unonzi usaite chii kana chichinge chasonerwa mudumwa iwewe zvaunofanira kuita kana une mudzimai pamba ungave uri murume zvaunofanira kuita unofanira kunge uchiti pavhiki rimwe chete haurare mumba nemudzimai wako asi unongori pamba ipapo asi kuti upinde mumimba huri kuti urare imomo azviite kana uri mukadzi hanzi hama yako ikakukumbira mari ikati yanetseka zvinengei anotora mari otenga zvataurwa nemunin'ina mukoma kana baba kuti ndo zvaari kuda oendesa zviri zvinhu noti kuti avape iri mari ndo imwe muko iripo mukuvapa iri mari muya muya zvinoita kuti chigunwe chechiya nemushonga wapiwa zviite sezvinotidzikirei nekuti mamwe masimba ari kutobva kuhama dzako idzodzo saka pakuvapa mari paika zvinenge zvireva kuti waregerera nekuti uri kuvashandisawo futi nechigunwe saka ndo saka muchiona vamwe vanhu vachiti akakumbirwa mari zvinengei anokubvunza kuti uda kuiitisei uri kudei otaura kuti pamba apa mamagetsi aenda kana kuti mvura yakakwira ndoda kuti ndibhadhari obva ataura kuti o kuda kubhadhara mvura obva atora iye bepa remvura onobhadhara mbamuno mumapera chikafu maita zvakati zvakati obva atora mota yake otora mari yake oenda unotenga oya wokupai haafani kukupai mari ndo mafambiro azvo ipapo izvi zvakanyanya manje izvozvi saka ukavapa mari patanga maizvizvi waregerera nekuti ndovanhu vari kushandisa ndokwauri kuwana mari saka mari iyayo ukavapa watokanganisa muko
Zvino zvese zvakudzikira manje. Saka muchiona vanhu vakadaro pane pamwe pokutamenya zvino kuti apa presa pari kudova mari. Anogona kuti mukoma rupi ndikumbira 10,000 yes. Ndizo kudzorerai kudoko kweziva. Asi ngade kuti inobuda mumwe make. Oh. Iye ndikona hayi. Eh. Imimi moshumupa. Semuno munowadzana naisha mwari. Mariyo oshipa hama dzake. Ozonotora yake obadzureni. Mwana mafambirazvo. Yeah. Ndokungato preswa zvekuti aunoti situation iyi irikuda kuti ndisaite ndirini pari kudova mari. Eh. Anotsvaka munhu wekumbira. Ndo mafambirazvo zvinoita. Saka upenyu wakadaro unonetsera pakuti unofadza munhu mumwe chete kana vaviri. Pachinzvimbo chekuti paugama hwedu tibatsirane. Asangana nedambudziko, asangana nezvakati, asangana nezvakati tibatsirane. Asi zvinhu izvozvo zvinoraramisa munhu mumwe chete kana vaviri kana vatatu. Ende zvinowanza kutoraramisa vatorwa futi mumabhawa muwe maonenda siyatenga achiita sei achiita sei. Isisi veropa hatina chatinacho. Saka tiri kuti nhingi impinga nyamba. Aiwa hadzisi mpinga haana chigunu. Ukada kuzotarisa kuti haana chigunu achekeresa tikazotarisa makore. Eh. Pawakamuziva kuti uri mpinga ukada paunonga muziva kuti mpinga uyu achizviita mpinga achitenderera. Ukada kuzotarisa makore aanofa nepaukatanga kumuziva kuti anga ari mpinga unotoona kuti 5 years kana 10 years. Zvinotooneka hazvina kutanzi zvinopinda nepapi. Wega unotozviona kuti angani zvinhu zvakati. Saka isu tiri kuti kumatare hatikurudzire ngatikwegurei hongu zvinhu zvakama mari tinoida. Asi pane pamweka pekuti unoona kuti ndakuita zvinhu zvokuti nditsamwise vadzimu namusika vanhu. Nekuti musika vanhu nevadzimu vane nguva yavakatara kuti mukoma rupi chazokutorai. Nenguva yakati uye nguva yacho haizikanwe kuti inguva ipi. Zvino kana iwe watanga iwewe kuti waita zvine izvozvo woti unoda kurarama 5 years, izvi zvinotsamwisa musika vanhu, izvi zvinotsamwisa vadzimu. Nekuda kwokuti uri kuda kunzi iwewe ufambe uchinzi iwewe uri mbinga une zvakati